Joseph Charumbira avo na Tendai Ndudzi avo mumangari vari vacharumbira Joseph vari kumangana vari kuitiwo nyaya yavo yekuti vakaturisa munda kana nzvimbo yavo naVandudzi. Zvisinei ivo varipo iri isamani space rakakudedzera imunhu. Saka ivo vacharumbira vachasumuka vachitaura chavari kuda kuti dare rinezvi nevanhu vari muno, nekuti chatiri kuvasimudza kuti vanhu vari muno vanzwe kuti nyaya vari kumangara inyaya iyi. Sumukai vacharumbira kutaura nyaya iyi kuti inomboti nyaya iyi. Pamusoro ndinonzi Joseph Charumbira. Nyaya yakaitika ndeyekuti baba vangu vaipinda chechi kwaNdudzo. Zvavaipinda kuchechi kwaNdudzo ndobva vakumbirwa naVandudzo kuti tokumbira kuti tiise nherera nekuti Vandudzo vachengeta nherera. Vandudzo vapuwa iri nzvimbo yenherera tikatobvisa mahuri anga aripo. Tadaro tagara tazoona manje takuti Vandudzo hapana mwana akambogara kweri kwatiyo. Tikati takuchidawo hedu nzvimbo yedu sinzi pasina chinherera dziya. Ndozoona tsamba yakunyorwa nayo vamene kutonga kuti takataura nababa wangu hatikupe nzvimbo papedu. Ndoba ndakati inhaka yababa wangu, iwe wakuda kunditorera, iwe uri mufundisi. Takatoti isusu tise nherera pane kuti uise tise mahuri. Tadaro pedzezvo tikuona kuti nanhasi vakutengesa nzvimbo iyo. Saka ndo ndauya kukodara kuti ndinzwe kuti ndo nyaya yacho. Ndakuda nhaka yababa wangu. Nyatsojekisa izvo kana imo kuti makuda nhaka yababa venyu. Ko chakuti asaiva nhaka yababa venyu chino vari kuti hatibve ipapo. Imoda kuti vabve ipapo. Because ndakuda zvinhu zvababa wangu. Yanga iri fiction chachirichi Mati maivabisa kuti chibva vanhu kana ndakanga ndati ngawabve panzvimbo yenyu ivongu because hapasina chava ivo ndovakutotengesa nzvimbo yavo. Saka chakunoita inyaya yekuti vari kuramba nenzvimbo yenyu, vari kuramba vachiti vakuti ndipavo nokuti zviri mandudzo. naita imwe tarai tisati tanyanya kuenda mberi nanhaunya kuzwisisa kutaura nyaya yenzvimbo. Nzvimbo iri mumusha kana tiri pamabhizinesi center iri mumusha maandudzo. Right. Mati iri mumusha maandudzo. Right. Ndomatakatora imomo. Imi makatotora mumusha maandudzo. Ndiani? Muidero township. Yeah, under township. Yes. Haichisiri under. Vanongoti ndudzo but iri under township. Yeah, under township. Okay. Vandudzo zvataurwa mazizveni zvataurwa nemunhu akakatirai pamberi paivo mamunzwa zvataurwa Wangu baba. tokumbira kuti tinzwe kuti pamusoro yemakurukota ndinonzi Tendai Ndudzi. Mugore ra2009 muna Oktoba ndakasvikirwa nemhuri yavacharumbira pamba pangu. Nguva tangoti zuva rati kwire, mota yaidhiraivhwa naJoseph Charumbira ana baba wake namai vake nehanzvadzi yake nemuzukuru.
ndakabuda mumba zvikanzi baba wanda kuona mufundisi, ndakafunga kuti vari kurwara. Mashoko andakakurumidza kufunga nekutaura kuti ina handishandiri, nekuti ndakafunga kuti zvimwe varasika vada kuenda kwemunin'ina wangu mupostori. Zvikanzi aiwa vanoda kuona, pindai mumota, kufamba kwako vatonetsei mutaure navo. Saka ndakapinda mumota ndikadaidza mudzimai wangu. Zvikanzi ndakanzwa kuti uri kuchengeta nherera kurapako, ukabva ukazoya mulokesheni pamba pa80, asi mazuva ati pere aya ndakanzwa pati zii pasisina vana vari kuita noise ipapo. Ndikabvunza kuti ko panyararwa nei? Zvikanzi wakadzokera pano pamba pako. Ndikandizozvo chaizvo baba zvakaitika, nekuti chinangwa changu hachisi chekutora vana ndogara navo panjira, asi izvi ndaendazviita ndapuwa mandate iyoyo nesocial welfare neDA's office. Saka makaona ndakatora vana. Zvino ndine vashoma shoma vandakaona kuti kumba kwacho zvakaomesesa, chiregai ndigare navo pamba pangu vanenge vashanu. Ndokusaka ndiri pano. Zvikanzi tafunga mwanangu, ndini kansela wokutanga weWales after independence. Handina kumbofunga kuti iwe tendai ungaite zvinhu zvakanaka kudaro. Saka ndafunga kuti ndikupe nzvimbo kwemakore 3 nemhuri yangu taita musangano. Ndikati baba ini nzvimbo handiide, nekuti musha wangu wangu wakutoparira ndadzoka pano. Kurapako handina kudzingwa pamaloji nehurumende, ndakabva ndega. Saka kana zvikanzi aiwa ngatite saizvozvo, ungarwadzise mwoyo wangu, nekuti ndinoda kuti Mwari vandiitire zvakanaka nebasa rauri kuita. Saka takazoenda kumba kwemhuri yekwaCharumbira, ndokumba vandinyorera gwaro remakore 3 ndiri panzvimbo. Asi ndangoti garei mazuva asingadarike svondo, mhuri imwe cheteyo yakadzoka futi pamwe. VaCharumbira Joseph ndo vaidhiraivha zvakare mhuri yavo. Zvikanzi tagara dare semhuri, tazofunga kuita chinhu chakanaka chekukupa zvachose, nekuti tafunga kuti kuda kuramba kwauri kuita uri kutya kuti nguva ipfupi. Tikati inini mwoyo wangu baba hausi kunyatsondiitira, nekuti hamuzoona vana ipapo. Ndingatoita maofisi nezvimwe, uye mugwaro redu ratakarejista muna 2009 musi wa12 March kuHigh Court takarejista kuDeeds Office. Ndine certificate yeDeeds Office yeregistration. Saka gwaro iroro rinonditendera chete kuchengeta vana vandoenda puwa nesocial welfare, vari on transit, vari kutoenda kwavari kuenda. Saka ndinobhadhara mafees nekuita zvimwe zvese vari kwavari. Saka hazvisi kuita. Zvikanzi mwanangu, unoita zvaunoda kupashandisa iwewe neorganization yako, angave maofisi chinga chiimoita ipapo. Saka pfuurira mberi uite, takupa zvachose. Saka ndakati iyi yakura iyi kwandiri, ende pana baba wangu chatambudza Paulus ndiye sabosi, nekuti mumushamani mavo iye akadhiraivha Charumbira nemhuri yake. Tikasvika pababa wangu ndakasvika vachipfeka bhachi vabva mukugeza. Zvikanzi matosvikawo ndaakubuda. Zvikanzi ndomandauza kuti baba ndaya nemhuri ndozvayanditaura. Saka todii? Zvikanzi dare rangu raadiki panyaya iyi, zvondochiita endei paDA izvozvo. Takadhiraivwa naCharumbira tikasvika maDA mavatarowa. Zvikanatarowa tikati kutsvaga zano, ndomatauro akaitwa nababa wangu kuti kana paita nyaya yakaita sei tinohandla sei donation inoda kuitwa iri mururama kuorganization yakarejiswa zviri pamutemo. Zvikanatarowa iyi ndaamudiki wariri, endai kucancel, ndo local authority. Saka takaenda kucancel, ndobva tasvikoona wekucancel. Zvikanzi kana iri donation isiri mulocality yegrowth point, munongoitirana zvamunoita, ringaa David kana kukoti mopanana. Kana mada kutipawo kopi yekupanana kwenyu kuti tingofaira, hapana chakaipa. Takabuda imomo, zuva ringe rakundotivirei. Mhuri imwe chete kwaCharumbira yakanditora nemudzimai wangu tikadhiraivha tikanopinda mudhaini mumba mavo.
vacharumbira vangu aripo, hanzvadzi yavo Helene inge iripo, muzukuru wavo Naza akanga aripo, Lizi charumbira, mudzimai vacharumbira angari. Vacharumbira nobva vachiya musangano kuti muri yangu ndakuunganidzai. Ndizvo here zvatakazowirirana kuti tipe murume wenzvimbo. Taurai mese. Vese vakataura. Vakati ndizvozvo zvatakawirira. Ine mudzimai wangu takamboodzevezerana kuti chamwari izvi tozvigona here izvi, because panozoita ma-strings or conditions attached ekuti tinozoranwa nefamily tikatadza kurana organization. Vacharumbira nemhuri yavo takazobatsirana kudrafta affidavit. Ndokubva taronga kuti tosangana mangwana paCommission of Oaths nemanyorero atange tarangana kuti aya ndiwo atinoda. Saka takabva ndiye zvakare akadhiraivha baba wake uyu nemhuri yake tikaenda paCommission of Oaths mukosi. Mashoko akashandiswa naacharumbira anoti ndadoneta nzvimbo yangu kuWell of Life Orphan Trust yakarejiswa kuHigh Court, yakamirirwa nafounder wayo Tendai Ndudzi. Izvi ndazviita ndisina kumanikidzwa wepfungwa dzangu dziri panzvimbo. Semazira andinovaita vanga vari member in charge, language iyoyo vakatoti gaita kuinyora saizvozvo. Vakati kupa kwandaita ndapa muupenyu huno neupenyu huchauya kunyange ndafa, uye nzvimbo haidzoke kumhuri yangu zvakare. Kekekeke nombva vasaina Commissioner of Oaths nombva adhinda, ndombva ndapuwa affidavit rangu randinaro nanhasi. Saka zvadaro makore akafamba kubva 2009, it's 16 years. Vacharumbira baba namai vanga vati vatendi vangu, ndindakavaviga. Musi wakafa acharumbira ndakaenda kuNhamu mani, ndokumva vacharumbira Joseph apo vandiudza sekuru baba vangu vakangandudza kuti kana loya rangu ndafa unonoripa mombe kupurasi, nekuti ndiye akanditira wiu rangu. Wiu racho ndakaripuwa navacharumbira siku ivozvo, sekuru ndiri kumhanya-mhanya ndingarasi mapepa anokosha ndiisirewo mumbo mwinyi semufundisi wavo, ndobva ndarisa mumbo ndichibva ndazomupa paanga asetla. Semazira angu nemhuri navacharumbira amai nababa vese, kusvika mai vafa vanga vari mutendo wangu, ndikatokumbirwawo ndivavige ndikazotai tinopa Methodist simba nekuti ndoko vakapedza nguva yavo zhinji vari tichiwirirana. Mazuva mashoma shoma apera pawakaita nyaradzo kana idongo ndakakokwa zvakare nemhuri imwe cheteyo kuti uyai taakuita zvechitendero zvemutendi wenyu. Saka nguva yakafamba kusvika 2019 ndojamba pakati apa ndichiita basa rangu. Mapepa ese andaunganidzaya umboo hwemafees zvokuti panonzi nzvimbo iyi haina kushandiswa sezvatakataurirana, uye gwaro resamanisi rekundisunga riri kuti ndakatora nzvimbo neukopo-kopo, ndohwandikuisa pachena ukopo-kopo wacho. Saka 2009 vaJoseph Charumbira vakanyora zveimwe tsamba kuti hausi kushandisa nzvimbo sekutaurirana kwatakaita, kunyange zvazvo gwaro reaffidavit raisa pamhuri yekwacharumbira simba rekuti ndatenga nyama kubhucha, bhucha ronditeera kuti ibike ita zvekufuraya ita zvestew. Vakanga vasina simba iroro, but semunhu anoterama ndakadzosera nyaya kuHigh Court through maloya, ndokubva vanyorerwa tsamba yandakanzi enda kuZRP usasevhiwe, vasevhwe neZRP nekuti yanyaya yemutemo wepamusoro. Saka ndakaenda kuZRP ndikaona member in charge, chakaita undiite zvinhu via ZRP. Ndaive ndaudzwa kunzi patsamba iyoyo nyaya yako taitaura kukanzuru, taitaura kwaDA, taitaura kusocial welfare. Saka ndisati ndasvika kumapurisa kwaZRP ndakatenderera maofisi ese kwaDA zvikanzi isa hatidi High Court issue, hatidi kubatiswa zvisiri zvedu. Ndomba ndaenda kukanzura chamwari handi wakapuwa donation, isusu hatimu, uye tinokuziva nekuti pandiri pano ndine memorandum of understanding emakore akawanda nekanzuru nemaclearance agavheni
kanzi nyaya kutoiziva unoisa maripoti ako evana warubatsira imwe nguva tinotouyawo saka ibva pano vanoenda kusocial welfare ndikati ndauya tikanzi naindudzo iwe uri mutop 100 yezimbabwe yese yebepa rawakasainirwa naPaul Mavima, Minister of Social Welfare, kuti Way of Life Orphan Trust inotungamirirwa naTendai Ndudzwo is one of the best orphan trusts iri kubatsira vana muZimbabwe. Saka unouya kuno uchititi iwe uri kunzi hausi kuita basa raunofana kuita sei. Vana wapa mauniform yezvino vanodarika 400 mafees atitaure, saka ibva muno ndomba ndaenda kuzotherapy as a final point of call. Ndomba ndapuwa mupurisa ainzi Mavhunga, ndomba tanosvika ina handikwanisi kusvika pavacharumbira, ndinoita kunge ndaakutanga hondo. Iwe ndimi mapurisa munotenderwa. Vakaenda vakanoona waJoseph Charumbira vakavapa gwaro rakanyorwa nemaloya richikota mastatutes eHigh Court, vakarisainiswa vakadzosera mupurisa kopi yake, indikapuwa kopi yangu. Saka ndo mafambiro atakaita pakadaro. Saka tafamba kudaro, nyika yedu yeZimbabwe pane zveupfumi yakati omei, madhona mazhinji ano withdrawa. Tiri affiliated kuna inonzi Alcohol Care yekuchechi kwedu, ine madirector ayo vanondisapota. Ipapo ndiri signatory ye-private voluntary organization yechechi inondisapota. Pakutaura kuno ndine shungu nenzvimbo iyoyo, ndakatakura mareceipts ezvinhu zvandakaita panzvimbo iyoyo, zvinosanganisira zvibhorani zviviri zvichadhura, chimwe chete chiita 3.5 chimwe chete. So I injected 7,000. Ndapedza izvozvo ndakavaka matanga enguru muhedza muno, ndini chete munhu wana anodada kuene matanga enguru akanaka kupfuura vanhu vese, rimwe chete richiita 4,000. Ndo zvandakaita ipapo. Izvozvi ndiri mubishi rekuti muna January kuda kutotanga chikoro. Ipapo chatiri kutotanga kutoregister vana, ndatoti registei vatowanda. Toda kuvhura vocational education center nepreschool, zvese zviri mugwaro reHigh Court reregistration yemadhidzi ese maflyer ndiri kutofamba ndichipa vanhu tichiadvertise. Saka ndinoshamisika kuti handina chandakaita panzvimbo iyi zvandakaipuirwa here, nekuda kwehombowa ndingazoratidza dare kana riine nguva, kusanganisira marisisi ezvandakaitapo, maschool fees, mauniform. Iye hanzvadzi yake Helen ndiye mumwe wematreasurer angu kwemakore kubva 2009. Baba wake namai vake kusanganisira Ministry of Education pamwe patinopa mauniform vanotenge varipo pachitorwa mbari. Saka ndingangogumira mupano. Kazhinji tetingati documentary proof, especially inini muchipinda munaurano yenyu ifamily kwaCharumbira, apart from the oral evidence yamagazini, do you have any documentary evidence in our Tsigira Smart? Chandiregera zvinhu zvacho zvakatiwa ndei, saka ndiye ndichibata-bata. Sekutanga kutanga kurapika ravo nana babazo vakabvumira kupanana chinzvimbo nevavo toriona tozopiwa zvibepa navandudzo varo vakasainira chipanani ripi chinoda kuaona mapepa for both sides. Clearance kwa-government. Clearance ye-council. Lawyer akaregister trust. Tiri kunyanya uda vandidzo panapa tanzwa nyaya yeaffidavit yamakasainana navaCharumbira vachikupai nzvimbo kuti muishandise, ndora tiri kunyanya kumboda pekutanga. Ndiriro handiti aya tinozoita tichiyatora tikaunganidza yese ndingagumira misplacing.
Noverengera house. Because I wasn't Affidavit rakabata pano. Thomas Karumbira. Number 24 stand number 146 New Stands Blazer. I do hereby solemnly and sincerely swear or declare the following: that I have donated four houses comprising 4 rooms each to Well of Life Orphan Trust, a charitable organization hereby represented by Tindai Nduzo. ID number. This donation is permanent and irreversible, both before and even after my death. The donated property is situated on a piece of land measuring 100 by 400 meters in Nduzo village, Baiwa Ward, Chipsoswe, Weather District. I make the above statement constantly believing the same to be true. Signed. Signed before me at Weather 9th November 2020. The Commissioner of Water, G.I. Marcos, Commissioner of Water. Verification is signature sector. Kane mastata wakunzi elenja mpira mwendiani nekatoa wana watatu igala kusangaza na mai Ni Joseph Champion na. Ali kule elenja mpira. Saka mungori 2 fanye yeye. And Baba Baba say now, before the commissioner, that's his own institute. Senhor, akapalezi ndicharumbira achipa kuna Nduzo. Land ruta 100 by 400. Ndizo. Mukira mbele. Andukira. See. Because Baba yangu saida kawareka. And this one Commissioner of what was you paying? wakasanga Tinoziya kuti kana munhu ukapika Vacharumbira zviri panapa ndozvakaitika here. Okay, verified your father's signature. DOA is verified. Pandudzo zviri panapa ndomawandira makaita nzvimbo yekubva kuna Charumbira. Okay. Asi naye vacharumbira sekutora vana vandudzo kuti imi vaJoseph Charumbira makanga muti driver baba watoita hurukuro navo nezvenzvimbo zvakamboitika wewe. kwete totinezvozvo Vari kunyeba makadhiraivha ana baba ai munobvira magodhiraivha motokari yenyu muchienda pana vatendai Ndudzo nababa venyu namai venyu nahereni munotaura navo nezvenzvimbo iyi. kwete kana vakasa isusu zvatozi kuziya vandudzo imukunenedzerwa nyaya. Yes baba. Munzai munhu mubvunzeni. Ndokumbira kubvunza vambotaura pavambataura kuti takazobisa havana kuti vati takazobisa mahula akanga aripo kuti vaite basa. Ngati imukunenedzerwa nyaya. Munzai munhu mubvunza kukusa. Ndomu wacho anoda kuti takanawo mubvunzo. Kufamba kwamaitawo mubvunzi achizviramba svika nhasi. Mubvunzei. Musanyenyure nyaya. Mabaine nyaya yekuti toda kuti tiexhauste zvese zvakaitika. Sazoti hazvina kutaura kwakambonyikidzwa. Handina kutaura.
mubvunzo wangu wokutanga kuna vacharume ndiwe kuti ndakauya here kumba kwenyu ndichikumbira zvinhu. ndichiti ndinodawo kana pokugara kana ndoda nzvimbo yekuite chimwe chinhu makauya muchitova mune vana vanga vari pamutambirwo mukatotaura nahereni ndanga sekretari wenyu mukati imimi tikumbira kuti vana vava vapasina kukwenda ini ndininya kutoti kuna baba hatingachengetika honaya hatingachengete mbaure vana vachikupika vanerera isi titofunga ndikufundisani honest andizvo but at last takatozvona vaakutengesa muzvimbo yangu nhaka yangu handizive zvikureve ende uyede kuti baba vakataura de vasina kunyora madhavhid avo kuti ipai mhingi zvokuti de vakanga vakanyora vakataura kuti vakati mimi ndiyezva chose vasina kutaura kuti ipai mhingi handiteerere vanhu vari muno handizve 1 2 iye zvamuri kutaura zvenyu indine inonzi inobva kuhigh court yekutaura kuti endai munotarisa kuti value yenzvimbo iri kuita mari iyo value yatenga saka vaizopedza mari yese here 80,000 yekuti vaende kunovhaliwa zvinhu vachikupai mimi for free uye pane chamakambesa here ipapo kubvira pachidhina kana chii uyu mubvunzo mapindurwa ndokubva mabvunzo sumukai vanhu vachidonga vatapedza nini tarisanai pindurai mukani kanganai toda kuti kunzwe kanganai ndoda kupindura mubvunzo wandibvunza kunyange zvavo vasina kundipindura kuti tutatsa makore 16 apfuura 16 years apfuura uye patsamba yandinayo yavakambonyora yavazochinjira language vakuti ndakatora nopokopokopo yandinayo zvinezvi imwe tsamba ya2019 iri kuti hamutichishandisa nzvimbo zvatakawirirana sefamily ndinayo vakaisaina ivo makamaurere kuti musevenze nzvimbo sei rega ndimbotarisa tsamba izwaikani hatibvendai panzi mune chamakaitawo chinoratidza ndimatanga chinichi kana kuti chimbopindurai kuchana vanhu vanhu izvo munokuita zvinhu hati kuratidzi hongu ndine chandakaita nekuti chivava chakafane chinoitika tisiya for 16 years tinotoona chatooni muchenji nekuti nzvimbo yedu ndiye muchenji ndakatoita zvekuritirisa mawindo madoors malocks uyezve panzvimbo imwe chete ndopaya pandati pane matanga enguru ari worth 8,000 pane zvibhorani zviviri zviri worth 6,000 paitori nedanga rehuku raitakura 2.3 randakazopaza nekuda kwembavha panzvimbo imwe cheteyo saka ndenge ndabvunza mubvunzo wangu wekuti ndenge ndabvunza mubvunzo wangu wokuti 16 years ago ndopandakapuwa nzvimbo handicharangarira uye handicharangarirawo makore ekuti vacharumbira vakafariri but it's now more than 8 years uyezve semazira andinoita kumhuri yavo semufundisi wavo ndizvekuti semufundisi wababa namai charumbira sekuru nambuya lizi naThomas chandinoziva nechandakaona pawiri raakandipa ndikatomboisawo muhomwe ndikarichengeta ndibatireiwo ndingarirase ndikumhanya parufu semazira andinoita nzvimbo yekenge yakabiswa pauri kare zvokuti
tikazoenda pamatare epamusoro tinonoona kuti pakaitwa estate yavacharumbira nzvimbo iyoyo yekenge isisiri. Kana vane umbowo hwokutiradza kuti nzvimbo yekenge ichiri pawiri uye yakaitwa paestate yavo, ndokumbira vagoratidzwa kudare rimwe. Hanzi imimi pakagwavabonye nhaka yavo pawiri ravo havana kana mumwe chete wenyu wakagovera nzvimbo iyoyo kuratidza kuti vakanga vaipa kuna vandudzo. Kana aripo akaipiwa pawiri tisatidzewo wiri racho rekuti nzvimbo iyi yakapiwa vanhu ikuratidza kuti yakanga ichiri maoko evacharumbira. Iro ndokumbira wiri. Ndinoenda zvichitarisa ndobasa ravo anapa pari kunzi I hereby solemnly and sincerely swear and declare the following, that I, Kureva Thomas Charumbira, have donated 4 houses. Donated to 4 houses, comprising 4 rooms each to Well of Life Orphan Trust. Yes. Tikunzana vanhu vanono. Patai kuverenga kwandikuita kuti kuverenge chii. A charitable organization. Hereby represented by Tendai Ndudzo, which is him, the founder. The founder. This donation is permanent and irreversible, both before and even after my death. The donated property is situated on a piece of land measuring 100 by 400 meters in Ndudzo village by Iwa Ward, Chipsoshe, Weza district. Chiba chapela sakadaro. Nai. Ana amzisa kutoka na anyatonza. Yes. Pakutorevera. Yes. Ndofunga kunyaso Yes. ndofunga vacharumbira vakadoneta welfare havana kudoneta kuindividual. Yes. Vakadonetwa kuwelfare organization. hazvina kudonetwa kuindividual. Represented ndofunga chinhu chekuti represented vakamirirwa asi hazvina kudonetwa kuna vanhu zvakadonetwa organization ndoine maita school. Usati tibereke chinhu zvakanaka. Dai tinogona kuona chinhu patokadza kusa chichiita topinda mucontent tozoti content iri kutaura kudii. Affidavit vandudzo tiri paaffidavit iyi. Affidavit iri kutaura kuti imimi makanga makamira in organization inonzi Well of Life. Kwete kuti chinhu chakadonetwa kuti Well of Life ndozvotaurwa neown statement ishi handiti kanova. Imimi muri mumiririri wechinhu ichi. Saka imimi mungachi here justify kuti why muri kuti property yenyu ichibva toda kuti mutipo document yekuti tigutsikane kuti imimi makazofamba kuda this organization ikati no isusu tatisiya ava ndo vamuridzo weproperty vakasiya vaita here zvinhu izvi kana muri kundibata zvandikubvunza ndo mubvunzo wangu vangu ndakumbira kuti ipapumba jekese ipapo ndichikumbira kuti pakanzi represented by Tendai Ndudzo muzoincluda clause iripo inonzi the founder. Yes, the founder, yes. Yes. The founder ka in organization imimi nogona kwemuri CEO anditika asi chinhu cheorganization. Yeah, ndinogona kunge ndapotsa mashoko. Nekuti inini I'm not trying to kuti ndikupashika kana ndii but ndinoda kuti ndikuonesei nepepa iri chirungu ichi tese tiri kunzwisisa chirungu ichi
bisai chiri kuti imi muri nhungamiri kana kuti muri mumiriri weorganization naini kutadza kutaura muri mumiriri muri risa mufundisi saka inini chandinoda kuti mujekese chiti imi mivandudzo tipe ownership yekuti nhasi muri kuti chinhu ndechechi hapana panda kamboti chinhu changu ndiche organization asi ndakamirira chi organization nyangwe nazvino maactivities aikuita aiwa pane handiti kana tikatichita chinhu pane documentary proof chirikudai mune zvemungaratidza here kuti mimi zveshuwa chinhu chichiri kuenda mberi ichi toramba takasunga naafitavid hande zvavanhu varinoga ehe tozvotaura ini tikutaura mutemo muno hatisi kutaura wengana kana kuwirirana kana kuti isawira ipa mutemo noti kutsvaga justice muno ko yeneni uyazisekretary afonerwe nayochamu muri kutyira here kuti hanzvadzi yeni yachemereka chakapuwa mufundisi wangu tichekesere ipapo isu tirikudari nomatisire zvekutaura ndauge zvidari kana kuri kuti mundiregerere inini ndakamboita muchuchisi kwenguva yakareba mundiregerere saka hatiregere chinhu tichingoona chinhu chichiita zvisiri maziso tiinawo pfungwa tiinadzo chinoita mutunzi saka kana zvinhu zvenyu zvisati zvaakonhera momboenda pasaiti todeedza vamwe vanhu vane maissues ekuti tinotoona kuti imi tinobvira nemusikana 4 haisinyaya kana mangoya munenge musina kuti maudezi anyina zvinodedza charumbire dedzei imi tinodedza ie muri here mudiwa kunonedai tipadarika taida kuti mutsanangure kuti vadhikiri vandudzo vakapuwa here kundhikiri navacharumbira kana kuti maya muri pemi mukasainira halo tiri kudare tikuti tikuda kudzwa kuti irataurainava maichikwe ndinonzi denenga uya kwachigwedere munomuziva inimi mamusingazive here kuti nhasi kune dani muri kupi hamugone kupfuura nepano pachigwedere here neundomba kaungana vanhu uyai izvozvi munoenda munongopfuura i pane zvada kuti mungotijekesera bezima maita inzi zvakanaka right imimi mumbotitimeibicha mumbobababzenji vanomira mbichana musikana asina kusvika pano akuya tova parimwe zuva zvakanaka aiwa zvati ari kuya chega itopinda mune dzimwe jena here charumbira auye tine uvangomaitikwe unogona kuima musinini zvakachitika asi munozongopinda murusibaya zita renyu ratauka kuti ndiribere mukati menyama yadyiwa nenyaya yekutaurika pana maichi iri kuti imi mune zvemunoziva isazidara kuba kutaura zvemunoziva imi ndiri munoziva zvemunoziva zviri kutaura
estate yavacharuvira ini property yavo imananduti zvii zvamunoziva zvamunotaura isi vomona zvamunoziva kana tozokubvunzai tiine zvatambonzwa nekuti kana takakutaurai tichaziva takukubvunzai tichi sino vane mabvunza munhu pamavafonera foni kushuva kuno ndopamutangereka ndipapo chii chaunoziva ini chandinoziva ndezvekuti one day muna 2009 baba vangu vakati ndoda kuperekedza kuenda kuchechi. Hanzvadzi yangu iyi ndoyaidrive, ndoyaigara chinguva drive, saka mubaba vauya naamai wasvika ine program kuchechi kwedu. Mufundisi wangu nemufundisi ndutu wasvika kune program yekupiwa wana maschool uniforms nemabhuku dziri nherero. Saka chechi yapera takuenda kumba, baba wakati ndaona chinhu chakanaka chaizvo kuna baba Ndutu chekuti vari kupota vachifanda nherera chivapa mauniforms nemabhuku nemaschool fees. Pane zvamuri kufunga, ngati mufunga zvezvo kanzi hazvichazokuudzai. Saka vakazotidana semhuri tikanogara pasi vakati ndafunga kuti panzvimbo yangu iri kwaNdutu pachengetwe nherera. Ndazviona tenda yeNdutu aita chinhu chakanaka, saka ndoda kuti nherera dzichengetwe ipapo. Pane dzimba dziripo, pane 16 rooms dziri 4x4. Saka ndoda kuti vachengete nherera ipapo. Ndomazivira ndinoita zvaita zvakanaka. Kana vachiti nherera ichengeteke apa, kuchengetwa kunasarenga here mapropati angu aya, kana kungada murengi uchengetwa zvazvine kureva kupi tijekeserei? ivo matauriro avakaita vakati ndoda kuti vanduti vachengete nherera ipapo pamarooms anga aripoka. Kuchengeta kureva kuti ndavapa here nzvimbo kana kuti ndokasa kuti mutijekesere? Tokwandizoziva zvangu kuti zvinenge zvakanyatsomira sei. Kwemi chii chamakazonzwa nekufamba kwenu? Ini mukoma vakazouya vachiti baba Ndutu vakapiwa nzvimbo iyi nababa kuti vachengete nherera, but hapana chati chadini chaitwa ipapo. Tiri kuona pari kudini, pari kutotengeswa, patone misha yedu itoriko irikutotengeswa. Wakatotengeswa? Kutengesa ndiyani manje? Andikutaura nyaya yangu. Ndabvunza kuti akutengesa manje ndiyani? Handizivi arikutengesa. Saka ndinochiri muzive zvimba anotengesa apa ndiyani akachitengesa ndiyani? Vatata panzvimbo yacho Vandutu. Vandutu mungu dzakakati azotaura kuti vasarambira mwana anotengesa ndiyani? akatakapa munhu makapa anduzonzvina ndokuzogera sviro zvangu vakati mapropati makaita acquire through the council. Sorry kumisa. Panza vatauri vasati vanzwa zvakambodiscuss. Saka vamwe vachiri kutaura kuti zvigoringana nezvatamboda vamene sinyokana kusina. Saka tati imi mukatanga mavataurira mune maita kunge mavapaka ivabhinga vasipo. Ndosaka sorry ndichikona kuti nai maichi garai ini munoti kudii nezvekutaura nhasi? Nzvimbo iyi ndeyavandudzo here kana kuti ini nzvimbo yavachandudzo? semazuva atiri kuita isusu maonero ataita inini manje nzvimbo yanga iri yacharumbira charumbira tobva azveipapo kuna Ndudzo haada kutengesa kusarenga ndizvo akapa Ndudzo
haina kutengeswa nzvimbo iyi asi nokuti munhu angati anofonera derera charumbira ndobva awana fanika social welfare yakanaka kuti vana vachengetwapo uyu ndobva aswotara kukazi ndobva abita kufa kuti ita zvavo patichazoya pamanje chazoya pamanje ndechekuti pawanikwa manje paakutengeserwa vamwe vanhu asi rani purpose yacho haisisiriyo project yacho haisisiri iyoyo ndo pane nyaya yavo zvinocharumira akubvira kuti ko asi kamukanya vati ava kana ndikatenga nyama munonditaura here kuti inini ndichanefura here kana ndichanebika hamuna kudaro ndenditera nyaya zvanzi ini ndikatenga mombe munontaura here kuti usaneiuraya kana neichengeta iyo yaya asi hamuna kutenga mombe kaapa nezviwo makuzevabvunzwewe munhu ati aona kuti muda kurera nherera uyu asi iprogramu yakanaka iyi yekurera nherera chazoita surprise munhu ndechekuti kunherera zvichiri kurerwa papi manje kana pakatengeswa pakutora kwadzingwa asi vandudzo isu tinoda kuenda tichisakura kwese imi mune kutengesera kwamakamboita maindicators ekuti ini ndaakudisposa land pane kutaurika kwakadaro ndenge ndichida kusapindura mubvunzo wenokukurumidza nditange ndabva kumashure ati zvinonechireva handina kutengesa ndakadzosera pati yenzvimbo kumusha kukomiti yemusha sei ndakadzosera pati kukomiti yemusha ndakaidzosera because nzvimbo iyoyo iri kuseri kwacho pane main line yemagetsi inobva kutembo ichienda kumountain mills ini ndoziva mutemo for an institution haugone kuisa any public building 7 meters saka zvandakazoita ndibate ivanhu varumo imimi maita social work jena vataura ndizokanjena and you go through the social work handina kuita zvinhu nesocial welfare amuna ndinambopira ndasvikako naacharumbira handinambosvika kusocial welfare high court registration bepa rachigura mari nzvimbo navacharumbira vakadzosera nzvimbo ipi kumusha musha wangu wapinda papi musha pane kwawakapindira wakazoya kwandiri ukati tekebheke takakupa nzvimbo usati wapuwa nani naacharumbira wakazofungei nenzvimbo iyoyo yandaenda kuwa nemusha musi wa14 September 2000 saka zvandakaita musha ukati taona nzvimbo iri kubani daimakutendera ndapedza nauyenye nzvimbo yekutorwa inzvimbo yaacharubira zvine musha wako zvokupeya kuti nzvimbo iyeyo ndikudimburwa ndisina kutaura ndikudimburwa ndisina kutaura dai manditendera ndadi ndapedza ndingatora sanyaya isinoenda tichitsenza tichienda handinakuti isusu mukanya imimi mapurisa affidavit yeyo ndipeti munayo aizi ndakupaipaipa ndikuziva ini ndoda kuti ndibvunze ndabonzwa kuti kubereka una senior ndipei pandati ndikaendera nzira ma4 rooms ari 4 akapuwa vandudzo kuti vachengetere nherera akagara paland yakareba 100 by 400 by 100 meters ndinoti pajekisa kuti vandudzo vakapuwa marumu ekuchengeta nherera kuti vakapuwa vese neland yacho ipapo handakwanzwisisa muaffidavit mumu handitika ngatinzwisisane vari kunzi zviri kuincluda land vanenge vaverengeni
and the donated property is situated on a piece of land measuring 100 by 400 meters in Ndudzo village. Tikuti vadoneterwa nzvimbo ipapo navacharambira vachinzi vachengetere nherera. Chaakuzoita kuti ivo vachizodonetawo nzvimbo iyi kune vamwe vanhu. Property yacho hadzi iri mukati memunda wakaita sezvizvi. Zvaisanganisa zvese munda wacho nechivakwa ichi. Nechivakwa ndo zvinoda vajekeswe pakuti umwe David panonzi property yakagara panzvimbo. David haina kunyatsojeka. Haina kujeka. Ine mibvunzo yakati wandei zvokuti kuti titi isusu bandudzo mune absolute right yekuti land ndenyu specific muactivity hazvisi kuspecify pakanzi nzvimbo yakagara zvivakwa zvakagara panzvimbo yakadai hapana kunzi nzvimbo yacho yapuwa munhu kana kuti yapuwa munhu iri too open zvokuti kuti titi isusu tingati zvishwa nzvimbo yenyu panenge pakuti siya tine mibvunzo. Tida kudzokera pamutemo chaipo chaipo. Nzvimbo dzemuruzevha vanhu vacharumbira vakapuwa nzvimbo nasabhuku dzomuruzevha. Nzvimbo dzemuruzevha dzina matitle deeds anokwanisa kuigova kana kuitengesa. Unogova zvawakadhivelopa nzvimbo ipa iyoyo. Mutemo muruzevha ndinorebeba inini vadenga muchibhodadza mutemo pachinzi vanhu vakapedzisa kupuwa nzvimbo nehurumende muno 1968 nemadhimeni kubva ipapo vanhu vanopuwa nzvimbo nemutemo unotendera wecustomary law unopuwa nzvimbo nasabhuku nekomiti yake vacharumbira vapuwa nzvimbo munowanikwa ndudzo nasabhuku nekomiti yake nzvimbo yake namatitle deeds navo vacharumbira vakapiwa nzvimbo nasabhuku komatangira zvitiro zvedu havana kupiwa nekansel muraire kwandudzo munoguma igara charumbira vakapiwa nzvimbo nasabhuku maisa mastructures mastructures yakanga iri A pamurondo ndedzimba dzedu dzave dziri dzimba dzimba dzatakaitisa 4x5 dziri dzimba 4x4 rooms dzave dziri dzimba dzokudii dzedi dzoti tizogara zvikuva kugara vana vahanzvadzi vagozogara nomba aba varidzi vazvo vazoti kutinherera ndikuona kuti ane zvavakuita ndeta ndidonete zvangu zviri musamake muyafu ruzimba ndidonete kuna ndudzo achengeta ndechimherera chino chamababa venyucho vatemukuzvirwa right mazopa ndiri kutondedzaiwo asenchazo apiwa mapiwa emini mazodzorera kuna ndudzo atora mazoona imini ndofuna ndopa machiona manje kuti purpose yakapendwa ndudzo haichisiriyo. Right. Now I want you to take your position now. Are you claiming the properties or else you are challenging that he is not using those properties for the purpose superior? What is your position? One, ndeyekuti zvatakawirirana hando zvakabreacha contract. Yes. Two, nzvimbo inhaka yandakapuwa nababa. No, nhaka pasina. Hapaisina? Yes. No. The land was donated already. For a certain, for a certain purpose. Yeah. Donated, the donation is given to either a charity or an organization. Right. Right? Wait. So no fuka mutemo kutauraka ima matama atotaura ena isu tiri kuti hakuna mutemo urikubvunza munhu kudonita lendi muruzevha lendi vakadonita zvivakwa ndo zvavo vacharumbira lendi muruzevha ndevandudzi iri under jurisdiction yesabhukundudzo haidonetwe nemunhu kana yakutotorwa lendi iyo inotorwa nehurumende yakuita chimwe chunhu asi zvivakwa ndo zvakadoneterwa avo
zvakanzi 4/5 rooms zvimurendi ipi iyo tikati vacharumira vakadonita lendi vanedonita sei vasina matitle deeds avo saka zvivakwa chete zvivakwa ndozvavanopa paruzeva chinhu chavanodonita vachivakwa nzvimbo yasabhukundudzo iri muvillage vake kana vasaine ndozoga muna sabhukundudzo saka ndozvataura mutembo dambudziko revavo ezvinochii dambudziko renini inini rokuti ndakuda makudembeni imba dzangu dzamakambodoneta womboti hatisati tatsvaga kuno kuti wakamira sei haumazopinda kuda imba dzangu munozvinzwa derera dare vakadoneta munozvinzwa wadoneta watenda pati wecharity did you go to investigate kuti charity yacho yakamira sei chii chakuitika kuti uzosvika pakudaro munoziva kuti madeeds donation muri kuitwa iyi haina anything ichi nothing ichi iyi inobvumirana chete but ari kuti tinge takawirirana akaenda deeds of donation tisatutirana here hatina kazvakatikuda kuti ndakateka madini here nyaya ipaka chinhu ichi chakapuhwa way of life ofanisa nyaya dzinotungamirwa navandudzo kwete kuti nzvimbo ndeyavandudzo izvozvo hazvisi kufana hazvi kana iri adhavi iyo yakatoze izvozvo hazvi nyaya inopedza ndeyekuti vanhu vandakubvunzei pari kuchengetwa vana here ipapo hapana pane parumbodzi paro zvinhu kana zvadhonetwa kucharity ndakambosedzwawo zvemacharity zvakawanda kana zvinhu zvaita sezvesheni zvisafambi zvimwe zvinhu munodzosera kwamakazvitora handitika zvodzoserwa iko unosara musina zvikwereti zvimwe zvinotengeseka ndo zvinotengeswa movhara zvikwereti so that organization inosara isina chikwereti isina zvipomerwa handitika saka zvaakudzokera kunofanira kudzokera zvimwe ngazvidzokera indofunga kuti tiri kudimbura nyaya tichinoitangira kumberi tisingaibviri kwainobvira chaiko nekuti ndambotaura payaini pamuri kutaura zvese zvekuti sabhuku vangu inini baba vangu vakainvuvhu tikatoenda kwa DA tikaenda kukansero ndazvitaura zvese izvozvo ende sekutaura kwamurita kwakanaka kuti yakadhonetwa kuwell of life of and trust and kumiri inova ine matitle deeds once property yangopinda kutrust yakarekodwa yakadhirakiswa kudeeds office property yetrust yese iri under the deeds office ndokwandakasubmit property ndipindure imkani nhasi kwatiri kuti munhu zveproperty ndiyani iwell of life on trust and pane zvinhu zvekundikatyamadza panapa ndakupai certificate registration yaipo munayo then pane mibvunzo yendeida kuunza because ndinenge ndisiri kuwana mukana wakakwana wokutaura because pekutanga mukatarisa nyaya yedu what is the allegation we must pinpoint the allegation kuti mhosva yatendai ndudzo yewell of life of and trust yakamira ndeiyi mhosva samanisiri kuti wakatora nzvimbo nenzira dzisina kuti chii twata ndo mhosva yandainga kudarini then taona kuti nzvimbo yakadhonetwa zveshuwa then what is the next point chandofunga kuti tinofanira kunge tichitarisa kuti is this allegation genuine? Is it a genuine allegation? Why? Because mapepa ese mabhegi akazara neevidence yebasa raitwa inogadziridzwa neunongodzo uchakuda ndo uchaswatudza kuti kutaurwa kwakusiko allegation ndeyechokwadi saka ndekuti ndenge ndichida kuti for 16 years vengi vakanyarira tichita basa rine evidence yese yandakupai nekuti mukatanga kuti iye zvinova nenherera here tiri kutaura 2022 kuti ndakapinda mutop 100 yaiadjudicatwa nezbc neherald iyi minister paul mavhima wakatotambidza chitupai munobvunza mubvunzo dare rino kuti pane chiri kuitwa izvi ndomandarasika
kuti saka muruda chiri kuitwa nhasi zviri kuitwa zvese zvazvina basa itiri kuti isusu ndokuvanozotiteerere zvakanaka chinhu chikanzi chadoneterwa for a purpose ndokungatabvunza zvakanaka kuti well of life ichiri neexistence itori izvozvo kuti pane chinotoratidza kuti chiri neexistence chine chiri kutovafunctional organization inotowanikwa here inotowanikwa ndine mapepa pano ekutoti temu yakapera kane vana vatakandinawo zvese zvakaavacharumbira imini yaenya hakuna kuya muri straight masvigwa mamunyoroka nenyaya dai mangoya straight imini you are quite right kuti nzvimbo yakadonetwa mazvaonaka for a purpose dai mauya muchiti nzvimbo yakadonetwa for a purpose zvaakuitika zvacho hatisisiri izvo yotangira nyenyika pane zvonoitwa find out on the ground kuti what is happening there kwete kwatiri kutengesa kweso vacharukira vakadoneta property yavakadoneta yanga iri muestate yavo here semunhu akashandisa ndopadandine mubvunza zviri muestate yavacharukira here zviri muestate yavacharukira here zvirimo here zviri kubvunza vanoti zvakabvitwa 2009 handiti sezvakanzwa handiti vacharukira ndokubva 2012 handizvo vakazozvinyora here muestate yavo vambozvidoneta panogona kutibatsirai pakuti munhu adoneta chinhu angazozvinyora here kuti nhaka yanhingi kana vasina kuzvinyora zvavanga zvidoneta pane 2009 vacharukira ndokubva 2012 saka tida kuti tione kuti vakazozvimeshena here mavo osi kana vakanga vazvidoneta kana vaizvozvimeshena inopuwa pawiru zvazvikuti vaigozonyora iwiru sei vakapa handimazvozvinzwisa verengai vacho this is the last will and testament of me, Thomas Charumbira, presently residing in the domicile in Zimbabwe. I hereby revoke, cancel, and null all previous wills and other testamental dispositions hereto made by me, and I declare that they shall be of no force or effect. I nominated and appoint Ignatius Azembe Sakala, legal practitioner of Marondera, to be the executor of this, my will and administrator of my estate, hereby giving my said executor and administrator of all power and authority allowed or required in law, and in particular the powers of assumption and substitution. I direct that my said executor and administrator, being engaged in any profession or business, shall be entitled to be paid all usual professional fees and the charges for work done, time expended, and business transacted in connection with my estate. I advise and bequeath to my wife, Liz Charumbira, my 4 cottages in Ndutu village, which are used as booking rooms. I advise and bequeath my business at Weather Growth Point, known as Charumbira Restaurant, to my son Joseph Nathan Charumbira,
on conditions that A, my wife is Chambira, shall we have a life in what? What is? My wife is Chambira, shall have 11 and subtract over the business. And subtract. My son Joseph Chambira shall take over the business on the date of my wife with Chambira and shall not mortgage or sell it during his lifetime. Ndambunzwa mukanya vachiti hanzi pakashaya vacharumbira mukomana wakamupa ndio kopi yacho kuti uchengete mukasambuye kocha makasambuye wechi Aye, hali ya kutana. Loya ile sakala. Ndaichumbira kubvunza tete pabwino. Dai moti retu mukanya dai kuchazini kuti titsachasi. Ndini ndizonyazona zvona. Ndisi kutaura. Muna retu. Patati. Ndinogona kuve ndisiri kuona zvo zvakanaka. Anti date. Chidindo chakadinda rini? Pane date. Pane chidindo. Chidindo chiri. Apa pakanzi 20 March 2010 ndo zvandiri kuona. Inatadza kuona. Pakadhiwa tokachana pamusoro pakanzi 20 March 2010. original copy nani? Mari? Original. Ichi 20 March 2010. Iro deno pakadhi tomachana 20 March 2010. Ndokumbirawo madocument Saka nyaya yatatakura panapa atidi kutaura zvinhu zvakawanda. Mimi kuwaira kuti photocopy awena Mukanya mukupoka ndere ngembiri. ndokupokana navo nekuda kwokuti wiwi iro number 1 origin yaro handirisive origin yaro inini zvandakaitawo inida vandudzo sikudai photocopy kusystem tichatuma isusu munhu achaenda kunotsvaka loya mauswako tinzwa kuti richatitaurira ka nekuti munhu akanyora uye akanosaka loya rake loya rake ndogona kuzokumbirawo kuti kana wiwi rangu raakuenda kuloya wondipawo futi kopi yavo ndoendesawo kuloya because vakatongonyorwa tsamba neloya vambozviita zvavaita nekuti taida kuti titi iro ravo racho vakapindurwa wiwi yavo ane ndiyo iyi ndirangu wiru isusu wiru anditika tichanzwa loya kuti inoriziva here chete chete nekuti kana zvirizvo zvichokwadi mene tinozogomba next pane chamaonere chino chavakwa panapa nokuti tikuramba chinotenderera ivo muchiziva ini ndofunga kuti vabvunze utano hwake ukwatumairira nyaya aiwa mukanya aienda navo
because pandoda nditaure tipedza handisikupuwa mukana wekupedza uye assistant sabhuku vacho varipo nevamwe mumusha varipo netsamba yacho yandakawedzerwa lendi kuri nani nzvimbo diki diki 15 meters ndikadzosera kuti kumusha ndokunogona kune maactivities akaonekwa nevanhu ari kuitwa nasabhuku nekomiti yacho tinavo netsamba yacho izvi ndinayo yasabhuku nekuteememba komiti yacho kuti ndasiya nzvimbo ndaenda panei ini pane zvinhu zvandinoda kudarara ndofunga dare rauda kuvhara asi pane mukana wandisiri kupuhwa nedare ndenge tichida kubvunza kuti isusu as a trust uye patakapuhwa nzvimbo were there conditions yekuti murembo acharumira inozotiita follow kana penge pane maconditions efollow pane 16 years panozvarwa munhu akaroorwa tiripo 16 years saka why today uye ivo simba mandate yechinhu chakadonetwa community permanently simba iroro because ndaitofunga kuti chinhu chawaifana kutanga kuita kundibvunza kana kuenda kwasabhuku vasati vaikunokuexplain bvunza dzimba dzavo mukwashe uyu uri papa bise uyu muri isusu vandudzo tichakutaura isu hatigone kuita kwashi auti izvi zvavandudza hatigone kuzvidzima asi chokwadi tichatsvaka tochiwana chokwadi nonoino kuti titi hey we are right we are wrong titamhanya titsvage nyaya yedu chaizvaizvo dare nderekutsvaka kuinvestigata kuti ichokwadi rinyaya yekutaura hapana mbetika iri zvakadai izvoizvi wosimaita problem pana vatomasi chauzira kuti vakadonotisa imi zvinhu ndokuzvisa kuti muhuyu uchirikuvakupa izvinhu zvino izvozvo saka 9 January motari isu neni nezvatitatsvaga tichatsvaga hatisi kuzozorora tichatsvaga kurudzo ikoko if it means kuti kana tikafunga kuti tine mukana tinogona kuti edmund tichamboenda kwandudzo toona village assembly yenyimi kuti inotokudini tichafeya tichachiwana pane zvichataurika zvatichati tichataurezvo ndoitare nayo ene zvekuti titi nekuti iye nezvimamira zvakaita indudzo ichamira vhesa zindudzo of which mukati memutambo mune vanhu varimo vanogona kuti taura kuti aiwa zvinhu zvakadai ene zvipari zvinhu tinongotora segwe one word against the other wandiko vanhu saka ichiregai mutipowo mukana titsvage nyaya izvi zvakanaka nekuti tinogona kumhanya isu topa very wrong answer tapuwa ma-wrong dimensions saka ichiregai tiweke nemaproper dimensions tobuda neproper answer nhasi tasenza toonana musi wa9 January sainai apa isusu tivari kuitenga mukanya vandudzo uyai musainire kuti toonana zviviri